Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndinoitawo zvekudriver but ndinoita zvekudeliver. Saka mazuva ano kune kumwe kwatiri kumbopota tichienda kunodeliver kunzvimbo kwacho kwakaita kumaplots. Dambudziko randiri kusangana naro mukoma nderekuti murume uyo wandinofamba naye as an assistant driver munhu wekuti iye munhu anotongofarira zvevanhukadzi. Ndainge ndichingozviziva zvangu zvinhu izvi kubva kare nakare, but now dambudziko ravapo mukoma nderekuti ndava kutoona kutoti ndava kutojoinawo muchigemu chake, because recently what happened ndezvekuti takati taenda kuya kumaplots kuya tichienda kuti tinge tichinoita delivery yedu, ndokubva azoti iye ainge achindikumbira kuti ndinge ndichimbomisa motikari mbichana because ainge achida kumbosuka tsvimbo yake. Saka akabva azoburuka mumotikari ndokubva azotaurirana nemamwe mahure awo anotengesa kuma area ikoko uko kwatinoenda tichinoita madelivery. Saka akati apedza kusuka tsvimbo yake ndokubva azondibvunza kuti ndainge ndisingadiwo here kuti ndinge ndichiwanawo wekuti ndinombofara naye just for a few minutes. Ndikabva ndati no maya, inini ndiri bo, but vakadzi mukoma vanotengesa kunzvimbo ikoko, vanotengesa miviri yavo vakanaka. Ameno kuti ivo vakadzi ava pane mishonga here yavanoshandisa inozoita kuti vange vachizoita very attractive. Amenowo ipapo mukoma, but with time ndakabva ndazoona kuti each and every time pataenda kuma areas ikoko ndaingoramba ndichingonzwa kuti dai ndambotesta umwe wevakadzi ivavo. Zvadaro mukoma zvakazoitika ndezvekuti umwe musi ndakabva ndazoenda ndiri ndoga for madeliveries. Ndakabva ndazonzwa kuti panapa ndainge ndava kusatokwanisa zvachose. The feeling randainge ndichinzwa, it was just abnormal. Ndikabva ndazvikudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitombobata umwe pakati pevakadzi avo vanotengesa muviri yavo. Saka ndakati ndataurirana neumwe wacho, takati tawirirana mukoma, ndokubva azondiudza iye price, tikabva tazopinda musango ndokubva taita bonde. Kubva ipapo mukoma, each and every time ndingangoti pamwedzi ndinotoseta mazuva angu nemari yangu yandinotoseta kutoti mari iyi ndiye kuti pandinenge ndichinzwawo kuda kuti panapa ndinofanira kumbosangana nemukadzi uyo asiri mukadzi wangu, ndinobva ndaenda ndobva ndatombonorara kumba kwake mukadzi uyu mukoma. She is a South African, akanaka zvisingaiti, ende handichazivi kuti ndozvedzora nei. Ndava kutya kuti zvimwe kuda tikaramba tichingoita izvi zvatiri kuita ndinokwanisa kuzosvika pakugadzirwa ndikazozviparadzira marriage yangu, because marriage yangu there was just peace and there was nothing but peace in my marriage. But iyi yandazojoina iye mukoma iri kundirovesa nehana. Iye zvake munhu wekuti akatondirakidza maresults ake, munhu ari very clean, and hatisati tamboita bonde tisingashandise dziviriro. But I am afraid kuti one day ndikaramba ndichingoita zvinhu izvi ndichazogumisidzira ndazoluza control. Ndava kungozviudza kuti chamuka inyama. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe pachiri pedo ndisati ndazoenda kumawere. Handiri kuti ndinge ndichizorasikirwa nemudzimai wangu wandakazviroorera. Ndibatsireiwo please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndatova addicted kune umwe mukadzi uyo anoita zvechipfambe. Ndinotoseva mari yekuti on a month, hanzi ndinotoseva mari yekuti ndinge ndichitomboenda kumba kwake so that nditomboita sleep over kumba kwake. Zvakangoma hazvo veduwe. Ndakabva ndavabvunza mukoma vedu ava kuti saka pamunonoita pungwe muri kumba kwake mukadzi uyu munobhadhara mari? Then vakabva vati throughout the night iye anondibhadharisa 1.2 and throughout the night anonditendedza kuti ndinge ndichiita zvandinoda naye. Zvakangoma hazvo veduwe. Ndo price yavo iyo yavanochajiwa nemukadzi uyo wavanopota vachitenga. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma
I am just a student, ndinoenda pane imwe university, ndisingadi zvangu kutaura the location where I am staying. Saka pamba pandinoloja panogara vanhu vakati wandei. Saka pane vamwe maiwo, mai ava vane hutsinye, saka vanopota vachingoitira munhu wose hutsinye anogara pamba apa. Ndakabva ndazoti ivo nemurume wavo ndikuda kuvafikisa, even though murume wacho munhu ari very right, haana kana dambudziko na anyone. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti mai ava ivo vanowanzo kuti kana vachiwacha zvinhu zvavanenge vawacha, hembe dziya idzo dzavanenge vawacha vanongodzisiya panze. Saka pane pamwe pavakazosiya hembe idzi panze, ndakabva ndazoenda ndakabva ndazotaimira vanhu vose varara paya, ndokubva ndazobuda zvangu panze, ndikabva ndazoturunura hembe dzose idzo dzavainge vakananika pawaya. Ndakangotora hembe dziya mukoma, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonodzirasa mutara, but ndakangodzirasa just outside of the gate, ndikabva ndangodzisiya dziripo ipapo. Saka pavakamuka makuseni vachida kutsvaka mauniform, vachida kutora mauniform evana kuitira kuti vange vachizogadzirira vana vavo vanoenda kuchikoro, ndokubva vaona kuti waya ainge iri dry, painge pasitomborina kana anything pawaya. Mukoma vakabva vazomutsa landlord, then landlord akabva azongotimutsa tose achitibvunza kuti painge pasina here uyo ainge akananura hembe dzaamai ivavo dzainge dziri pawaya. Aiwa vanhu vose vakabva vangoti no, hatina kana chatakaona isusu. So mukoma takazoti tava kufamba tichitsvaka, inini ndainge ndakangobatanawo nevanhu ndichingonyepedzerawo sekunge ndainge ndichibatsira vanhu kutsvaka, but ndainge ndichiziva zvangu uko kwandainge ndakaisa hembe. Saka takazoti tatenderera tabuda panze, vanhu ndopavakabva vazoona kuti hembe dzacho dzaamai ivavo dzainge dzakaitwa chitutu, dzakaitwa murwi dziri pagedhi. Saka mai vaya nemurume wavo immediately vakabva vangofungidzira kuti zvimwe kuda vainge varoyewa, but hakuna kuroyewa kwavainge vamboitwa mukoma. Inini ndini ndakangotora hembe dzavo ndikabva ndangonodziisa panze pegedhi. Saka mukoma nanhasi uno vanzwa nekuunza maprofita, zvekare nevamwe vaunotoona kutoti vanhu ava vanoita zvekushopera, vanzwa nekutsvaka vanhu vanovabatsira kuti vange vachinzwisisa kuti vakaroyewa here kana kuti chii chainge chichiitika. Ende ndinoti pose panouya maprofita anenge achivabatsira, ndinobva ndaswedera zvangu pedo ndichida kunyatsokunzwisisa kuti vanenge vachimboudzwa kuti kudii nevaprofita vavo venhema avo vavanenge vadana. Ende nguva zhinji vanobva vatanga kuudzwa off target chaiyo, vobva vatanga kuudzwa kuti kumusha kwemurume wavo hanzi ndo kuri kubva mamhepo ose. Saka hanzi kune mhepo yakatumidzirwa, mhepo iyi hanzi yainge yatumwa kuti inge ichiuya kuzoba hembe. Saka payakaba hembe kuti inge ichizodzokera nehembe dziya, yakabva yazonzwa ichiremerwa nehembe, ndokubva yazongosiya hembe dziya yakatadza kuzonanika zvekare hembe idzodzo, nekuda kwekuti iyo imhepo haikwanisi kuita zvinoitwa nemunhu. Saka mukoma ndakati ndichinzwa chiprofita ichi ndakatomboda kutobatwa nesetswa, because neniwo ndainge ndakatonyepedzera kupfugamawo ndichiita sekunge ndikuda kubatsirwawo pane izvo zvinonditambudza. Ndakazongotozvibata but ndainge ndichida kutoseka. Mukoma ndo confession yangu, munhu kana achiita hutsinye anofanira kuti ange achikauriswa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mustudent uyo. Hanzi inini ndakakaurisa vamwe mai avo vane hutsinye. Amai ava vanogara pamba papo pandiri kuloja, saka vanoitira mamwe malodgers ose hutsinye. Hanzi plus futi vanodada nekuda kwekuti murume wavo ane kabasa kanomupa mari, but madadiro acho avanoita unotoshaya kuti ko kana vaine mari vanodiko kungotenga stand vobva vangovaka than kudada, nekuti ivo iloja rinogara mucottage, a separate cottage payadi ipapo pandinogara. Saka hanzi nemukomana uyu munhu anoita hutsinye anofanira kuti ange achikauriswa. Do you agree or do you disagree? Please, you can write your thoughts in the comment section. Rikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma handina kana nguva yakareba ndauyawo muno mujoni. Ndichiuya muno mujoni ndakatongoita zvokutongodanwa nevamwe bamunini vangu. Saka bamunini vakati vandidana ndokubva ndazouya kuno. Bamunini vangu ava vanoita zvoumakanika.
makanika. Saka vakabva vazotanga kundidzidzisa basa, ende kuti ndinge ndichidzidzira basa mukoma zvinhu zvandinotofarirawo kuti ndinodawo kuzoitawo makanika, but ndasvikawo pachikamu chekuti ndava kuremerwa nawo neizvo zvandinopota ndichisangana nazvo pamba ipapo panogara bamunini vangu ava, zvekare pane garaji ravo. Umwe musi mukoma ndakasvika ivo bamunini vachinzi vainge vabuda, saka pakabva pazosvika imwe customer iyi yainge ichida kungobatsirwa. It was just a minor touch up pamotikari, saka ndakabva ndangoona kutoti ndega ndaikwanisa kuzviita zvinhu izvi, then ndobva ndazototyoredzerawo kamari kemusana because ndainge ndamuchaja extra. Saka imwe mari ndaifanira kuti ndinge ndichizoipa mainini because ivo mainini ndo vanokontrola zvinhu kana bamunini vasipo. Saka ndakati ndichiita katouch up ikako mukoma ndakabva ndazoona kuti ndaida imwe pinjisi, so saka ndakaitsvaka pinjisi iyi, ndikaitsvaka ndikaishaya. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonobvunza mainini, ndikabva ndati nhai mainini, ko imwe pinjisi yakadai so munoiziva here? Vakabva vati ndinge ndichizoenda kunotarisa pamba apa pane chimwe chibMW chekare kare. ChiBMW ichi hachichashandi, saka vakabva vanditi ndinge ndichienda kunotarira at the back of that BMW. Mukoma ndakabva ndangosvika ndokubva ndazovhura chimotikari chechi. Handichinovhura mukoma ndakabva ndaona kuti mainge muine zizi rainge ririmo. Zizi iri mukoma instead yekuti ringe richitiza harina kana kumbotiza, rakangoramba rakangogara pamusoro pezvipanera. Then ndakabva ndavhara bhuti riya mukoma. Ndakati ndavhura zvekare ndokubva ndaona kuti zizi riya iro randainge ndamboona rainge ranyangarika. Saka ameno kuti zizi iri pane umwe mwena here warinoshandisa kana kuti, but hazvina kana kumbotora maseconds ndichivhara bhuti iroro then nezizi riya richizonyangarika. Dai kwanga kuri kunzi maybe kune kwarakatiza rikaenda, ndikadai ndakanzwa kufamba mukoma. Ndakatarisa ndichitsvaka pekuti maybe rakazobuda nepo. At the back of that car mukoma akutomborina kana buri rekuti zizi iri zvinganzi ndo parakabva razobuda napo. Saka zvinhu izvozvo mukoma zvakandivhiringidza. Kubva ipapo mukoma ndine hope dzandinogara ndichingorotera bamunini vangu ava. Bamunini vangu ava ndinovarota vanenge vachibhururuka, but vachibhururuka vanenge vaine mapapiro akaita sekunge zizi. Then vanobva vazoti kana vabhururuka vanobva vazonomhara pamusha. Ameno zvavanozotanga kuita paguva rasekuru. Vanoti kana vaita zvavanoita paguva rasekuru ndinobva ndazoona kuti guva rasekuru rinovhurika. Then ivo bamunini vanobva vazotanga kuita sekunge vari kuchera mvura mutsime nechimwe chimugomo icho chavanenge vachishandisa, but instead yekuti mugomo iwoyo unge uchizobuda wakazara mvura. No mukoma, what confuses me about these dreams ndezvekuti mugomo uyu unozobuda wakazara mapepa emari, maranzi. Ivo vanenge vachingotora mari iya vachiisa mune chimwe chibhegi, then ndinobva ndazongopepuka zvinhu zvakamira sekudaro. Saka handichazivi kuti ivo bamunini vangu ava kuromba kwavakaita here kana kungotiwo hope dzachowo dzangovawo hope dzekuti ndakaonawo zvinhu zvekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizviona. Please muri yeZimbabwe ndibatsireiwo, ndoramba ndichingodzidziswa here, then once ndakwanisa kuzoita basa ndobva ndazongosiyana navo bamunini ava. Ende ndava kutya manje kuti kana bamunini ava vari munhu wekuti anobata inini havazondigadziri here zvekuti upenyu hwangu hunge huchizooma. Saka ndozvo zvimwe zvezvinhu zvinondishungurudza mukoma, zvinoita kuti ndinge ndichizopindwa nepfungwa dzekuti kana kuri kunzi hangu ndikaregedza kudzidziswa basa nabamunini zvinenge zviri nani, ndongotsvakawo zvimabasawo zvekuti ndinge ndichikwanisa kuzorarama because ndinotya kuzogadzirwa kana kuri kunzi bamunini vangu munhu anobata. Fedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Kana wakambosanganawo nezvinhu zveusiku kana kuti zvinhu zvausina kunzwisisa, zvipuka zvaunenge usina kunzwisisa, please come to my inbox and tell me your story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndauyawo padare renyu ende ndauyawo pano ndakazvininipisa.
mukoma, inini ndiri munhu akaitawo mari, ndakaita mari ndisati ndaroora, saka zvakabva zvazondiafecta. First of all, pandakaita mari ndakabva ndazotanga kudanana nemuSouth African uyo wandakazvara naye vana vaviri, but ndega ndakazosvika pakuona kuti kuzvara kwandakaita vana nemuSouth African wangu uyo zvakangofanana nekuti handina mwana, because anotondinyima vana ivavo achitoti unozotiza nevana vangu. Ende ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichizvitsvakira hangu musikana wangu anobva kuzimu. Ndakabva ndazonotora zvangu musikana, but musikana uyu ainge ari wechidiki. Then akazoti auya kuno, the family pavakangoziva kuti ndiri munhu ane zvimari zvake, vakabva vatanga kungondipa mamwe mademands. Nekufamba kwenguva mukoma, sezvo ndainge ndiri munhu ainge asati ava that mature, plus nekudana nawo kwandakaita nemuSouth African, munongoona culture yacho yakasiyana. Ndakabva ndazotanga kushungurudza mukadzi wangu uyo wandainge ndatora. Ndakamushungurudza mukoma zvekuti ndini ndakatomupa chirwere cheBP, munhu wekuti achitori mwana mudiki but anotonwa mapiritsi eBP. Saka ndauyawo pano mukoma kuti ndinge ndichidzidziswawo nevarume vakapinda mumamarriages kudhara, vane experience, kuti inini kana ndichida kuzokumbira mudzimai wangu ruregerero nechirwere icho chandakamupomedzera cheBP, ndikamukumbira ruregerero sei. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti ruregerero rwacho ndinorukumbira sei, zvekare kana ndichida kumuripa ndomuripa nei, because iye nezera rake haafaniri kuti ange achitonwa mapiritsi iwawawa eBP, but because of kumushungurudza kwandakamuita, zvekare asingakwanise kuudza hama dzake kuti pose pamunokumbira murume wangu mari, inini ndinobva ndazosara ndichizotukwa nemurume after mamukumbira mari. Please, muri yeZimbabwe, ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndinonzwa kurwadziwa pose pandinoona mudzimai wangu akazvimba kuface because of blood pressure. Iye ndinombomubvunza kuti saka haukwanisi here kuzvikontrola kuti usafungisisa? Iye anoti handichatombokwanisi, ndinongokaruka ndava kutochema, even kana ndikangoita stressed nekanyaya kadiki diki ndinobva ndatotanga kutonzwa ndichitoda kutoburitsa misochi. Anobva ati iye handichakwanisi kana kuzvikontrola, kunyange ndikaita stress over kanyaya kadiki diki ndinobva ndanzwa ndiri very stressed over that small issue. Please, muri yeZimbabwe, ndibatsireiwo ndikwanise kukumbira mudzimai wangu wandakakanganisa utano hwake ruregerero. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section. Ndo zvatinogara tichikurudzira zviya kuti kana ukasangana nezvinenge zvichikunetsa usazvichengeta mumwoyo mako. You can either come on these platforms kana kuri kunzi unenge usingade kuti veukama vange vachiziva situation yako, then isusu vedare vanobva vazokubatsira. They will never judge you, because ivowo mukunokubatsira hakusi kunzi vanenge vachitora masides, unlike your relatives vanokwanisa kuzotora masides kana ukazoenda nenyaya yako kwavari. Saka pano paplatform hakuna anenge achikuziva, therefore vanhu kana vachikupa miono yavo vanotokupa miono yavo in honesty, vachitoda kutokubatsira. Saka please, kana muine zvinenge zvichikushungurudzai, uyai pano paplatform pedu, then mobva mazotanga. Saka kana muine zvinenge zvichikunetsai, uyai kuinbox kwangu kuitira kuti munge muchizokwanisa kuwana rubatsiro.